yairiko ndeyekuti mwana wangu anogara kuBuruwayo akauya musi wa25 nekuda kwenhamo kwomukoma wakanga afa mugwende. Saka musi wa26 akatizisa mwana wokwaMuchambisi. Saka amutizisa mwana waMuchambisi uyo haana kungoenda naye kuBuruwayo, akati ndinotanga ndada kuti hama dzako dzizive kuti ndinineyo. Saka akatakura nemwana uyo akaenda naye kuna mbuya wacho kukaJokoto. Vakanotaura nambuya kuti mwana wenyu ndamuda, ndiri kuenda naye kuBuruwayo, ndati mungazomutsvaga. Shuwa vakawirirana, ambuya vakatopawo mashoko ekuraya mwana wavo kuti wona wawana murume ugarawo nomurume zvakanaka. Svikai panyaya kwesokubara handiti ndiani nani vana kukama uri kumashure vasati vatizisana. Mwana wangu akarora kumwoyo nomatombo, ini ndiri Nzosa Manyana, ndokugama uriko naMuchambisi. Aiwa baba makadaro musaite sekudaro mani nyaya dzakawanda dzamunoya nadzo mune pano pangatida kuti svika padongoradza ukama hwenyaya yamuda kuti titaure ndopataida kuti vangobva vaenda ipapo. Aiwa takapadumburira panozotinetsa kudei. Right. Saka nekudaro mwana wangu aenda kuBuruwayo akandifonera kuti ndatiza musikana kwaMuchambisi. Saka ndakutumira mari yetsvagira ikuru. Saka akatumira mari 50 US takaendesa kwaMuchambisi. vaMuchambisi vakatambira. Saka tagara mazuva mbichana svondo yanga yatotiperei pakabva pobuda shoko rokuti mwana uyu akutifonera kuti mudzimai wandinaye kuno kundamwana ane nhumbu ye4 months. Kwa ndakamutora ane nhumbu ye3 months. Saka baba ndakutodzoka naye. Ndobva vadzoka vakananga straight kukaJokoto kuye wakamhenda kwambuya kuye. Akasvika akanotaura kuti mbuya ndava nemuzukuru wenyu mubvunzei zvaanaka. Akati shuwa ini ndinopamiri. Ndakavapiwa nemukomana wandaidana naye. Ndikati manje ndoita sei kuti vabereki vazvizive. Ndokunzi isusu hatikwanisi kuti titaure nababa wacho, imishende yakuna dombo wenyu ndianotaura mashoko ayo. Saka dombo akasvika akanotaura mashoko iyani kuti mwana wenyu ndozvaari. Baba vakati tazvinzwa zvakudana atete vacho, kana atete ndobva vashedzwa, mwana ndobva abvunzwa vanzi ashuwa ndiri pamiri. Vanga vachitowedzera mazuva semunhu mazuva anga achifamba. Saka zvadaro mwana wangu akabvunzwa kuti uchikuda kuenderera mberi here nomukadzi uyu. Mwana wangu akati kwete baba, kwete vedare nana atete, inini handichakwanisa akaitira zvefoni nokuti musikana uyo haatadza kunumika pamberi pangu, inini ndakutomudzorera kwabereki vake. Ndokunzi akanga kumudzorera, saka utotipa mari 300 US. Mwana wangu ndobva abvisa 300 US ndobva mwana ndobva adzokera kwavo kwaMuchambisi. Saka ndokuziva kwandoenda changamiri. Ndakamirira mwana wangu. Nhumbu ndeyani? Nhumbu yakazenge yabvunzwa kwaMuchambisi ndobva yanzi ndekwaMarikopo. Vari ani nani? Mwana waMarikopo newangu inini ndibaba nemwana. Wangu ndibaba adzora nhumbu azonzi akaisa nhumbu iyi. Mwana wangu uyo akaona mwana wangu mwana. Ya kureva kuti panhu ipapo paita chimina. Asi semaonero wangu chimina ichi chagadzirwa nemukadzi. Chimina ichi chemurume. Apiwa nhumbu nemwana, iye ndokubva atizira baba vacho. Ava vanhu vaviri ava vasi kuzivana kuti kudanana nemunhu wani, kana kuti ini ndakudanana nemunhu arambwa nemwana wangu. Saka ini ndaifunga kuti nyaya iyi manje yaida kushedzwa kwana Muchambisi nemwana wavo. Ndo pakagadzirwa chimina. Mukadzi ndiye akagadzira chimina. Zvokuti chimina ichi semaonero angu chinotofanira kubhadharwa nana Muchambisi. Wodanana nemwana pedzepo ruziva ndine nhumbu yeuyu mwana wobva wanotizira baba vacho. Wadzoswa wakuchitora futi nhumbu ndeyeuyu. Saka muonero wangu ameno kana mupaine mwana mumwe muone
tifambire mberi sataisa kuna changamiro. Pada mnyatso pamsoro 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 ndachona nyaya yengasangafanira kuti tibvanzire pari nhasi ndaida kunyatenzvera zvakanaka inyatsoonekwa kuti kana zvinhu zvakaitwa nemukadzi handitika achibatanidza vari vaviri zvisiri zvokuti zvakaitwa nemurume chinganzi chimina here chinganzi chii munhu atizira mwana achibva kumwana otizira baba kachicho chatova chimina patiri kutsvagira tachitsvaga panobhadhara pacho pfungwa yangu nasati apedza pfungwa yangu tauraika endai pano patiri kuonawo pano mamuri kuona tinoda pataura ndepana ndiri kuti inandiri pfungwa yangu yada kutorasika ndandiri kuti inini pano zvakava zvekuti uyo akadanana nemwana uyu handitika baba vasingazvizivi vabereka vasingazvizivi handimonaka kureva kuti mukadzi ndakasangasa vana vasingazvizivi saka pataunyatsona kuti uchimina hwacho kuzobata divi ripi remukadzi here kana kuti rababa here pakudii bata murume pakudii ndopatiri kuti abane muono jekesai atikuda kusiya mumwe munhu atikufanira kusiyira mumwe munhu mubvunzo nokuti mubvunzo ka ukasiyira vanhu mubvunzo ka hatina kubatsirika ini ndapawo wangu muono handina kuti ndizvo saka mumwe ane muono anoisawo muono tobuda saka indaisawo wangu amboti chisaiwo wenyewe matipa kuti kudii maisa mubvunzo amulakisa muono amboti tipei muono apa muono andikita inini ndakuzvibukula indinogara kuvhireji macho uyu mukomana uyu mwana wasabuka shuwa anogara kurwa akazombowanika zvinozorwadherere ndingamuona panhamo kuratidza kuti kufambidzana kwaita musikana uyu kunogona azvizive akasvika akangochapurawo musikana anga akalodha zvake kare musikana haana kugona kuti yaifana kutaura kuti ukundida zvamwini ndino chii yakati ndiro nhumbu ini irikurambwa zvainasi ndoyanhenge pamwe aigona kunyumwa kuti kana ira nhengi pakadiya pakashata akangoenda akatitawirira nawo yakatitatizisa mutsvene right zvino kwakumberi ndokwazooneka chima dumbu papazeto wamindi zokuridzorera saka uyewo anga akaisawo nhumbu yakewo pasina ambopindawo futi ipapo handiti saka ndiri kuda kuuya tichitsvaga kuti yesi chimina chiripo nokuti apa paita baba nomwana but tipakuchitsvaga manje kuti achiita ndiani taona kuti ndiri kunyatsokuona muono kuti varume avese hapana akaziva kuti akuita chimina asi mukadzi akachiziva akachiziva mukadzi aita chimina asanganisa baba nemwana pane mambosimudza roko zvapane nhumbu ichanoberekwa vai nhumbu ichaberekwa kuvanhu 2 ava vasanganiswawo pachatobuda chete kuti yatozikana nokuti ukama huripo pakati pouyu nouyu saka chimina chiri kutooneka nokuda kuti chabva kuno mukadzi aita zvaari kuziva Fidyaso wacho vauye haangagoni kutibatsira panyaya yekuti Fidyaso ari pana mona Fidyaso ari anoye ndiwo mimba wacho ndiwo ari kunzi ndiwo mimba
regekati timboita achiuya tichitaura. Ini ndiri kuona kuti baba nomwana tomboti mwana uyu hati munoziva kuti akaroora kwatezvara kumudzimai uyu akabisa pfuma pakudzora kwaakaita kugara kwaaita naye ndokuroora kwacho manzwa kana zvichidurira kuti kana zvaizvozvo panochimina manzwa kababa nemhaka yekuti uyu kumwe kuti kwacho ari kunzi amai nyange amai asingadzizive hatiti munozviziva kuti munhu wechidzimai ukagara naye munhu womurume nyangwe hezvo pakashakitika mwana kana chii unongonzi ungobhadhara chete saka otomatika chimina chiripo majikisa kuti chinani china murume aiwa tine murume upi murume upi vaita vaviri ambotizira kuna atezvara ndokubva adzoka kumwana ndokundiye muridzi wenhumbu ekaunyarara kana amai avasi amai vake imimi tikupe mukana wekupedzisa tidogere pana baba kamaita muchifamba muchitsimi bhozi baba nemwana ava nazvakaiziva kuti ini ndingatishoka nemwana wangu mwana angatishoka nababa hakuna kombetseni yakadaro kana dai kuri kuti anga ari mutorwa anditinga pasina ukama baba namwana zvaitambirika kuti aiwa ndaramba nhumbi yozotambirwa nouyu ende baba sina kana dambudziko resei but now ndokuti paita ukama anditinga uyu baba dai akazvitambira zvakadaro nokuti nhumbi yakaitonanauswa kuti ndeye mwana nei ende achiziva kuti mwana wangu hazviite kuti agare nemwana iyeyo nemudzimai iyeyo achizotirasana sei nemwana saka mukadzi ndikaona kuti ibaba rani problem dambudziko iri nderekumukadzi kozi hazvina kuberera ipapa achabva ipapa achienda futi pano mumwe iyi kana ichinge yaraiti saka ato munhu ari murwoti ndo zvandiri kutoona right shoko renyu ranga rakapesana nerababa mamuri kuti kudii yapfugama iti nyatsonzwa imiteto wacho pari kutaurwa nababa vakunzi mwana wawakaya wakajogoto atete okwamutikambizi ndimi havana kusvika kumba kwavo handiri kunyepa ndakazonzwa yafoni mwana asvika kumba kwababa vangu inini achinzi ari kutsvaga baba vakapesana vangu vari kunokuda tito vakazonana pasaniraiza baba atoakumbiri kwamutikambizi vakanzi mozodzoka nokuti iye ndinodzi ndinedza rikukumanira ndofunga achanganira vanondikuti vaitoenda kwachangamire vane nyaya dzavaifambirawo dzepane chisudu kwamurejeni haana kuzodzoka futi kupi ikoko kwacho zvikanzi azoenda se azoenda saka shoko kajogoto ngavasanye paguna kumbofika kwayo havana kuzodzoka kwajogoto kana zvekuti mari yakasina kwajogoto hakuna ndini wacho ndinogara kwajogoto ndakaenda kugorijena hanzi regai ndipindure nekuti ndini ndakaenda kwagorijena pindurai baba mwana wangu haana kuenda kwagorijena ini ndini ndakaenda kwagorijena ndasvika kugorijena ndakanzwa kuti vagorijena vaenda kwachangamira ndakavafonera vakati aiwa tisangane pasunrise ndakavakurukurira dambudziko rine mwana wangu vakati aiwa kuti hazvinzwa nhau iripo ndeyekuti mochuya friday kusohwe kunoshedza tete vacho tobva tadi takurukura ini ndibva ndatofonera mwana wangu kuti tichapedzisa nyaya musi wefriday saka wamusi wechitatu ndakazofonerwa navagorijena vakati tagara pasi tanzi munhu anotonga vana ava ndiwaini ari kubembera indibva ndatini ini kuti munotamba bhora ndakaenda kwamambo pakazoti vamwe vekomiti vangu vevhireji amaiguru angu vanzi ava vamukutamba kunge vangu vanovaziva regai ndinovaudza kuti aiwa zvamakuti hazvisiri uyu munhu haana kutadza akatuma dombo akashedzera ndopakazongoona mukurungai wangu
akandipa ana atete okuna bhungwa vaviri hanzvadzi dzake upakajokoto vainzi ndambuya musarapa vana kuna murungai wangu. Saka ana atete ndovakauya kumba kwangu vakati taurai nyaya yenyu, ndakavatsanangudzira. Mari yamakatumira yekushedzera iye yakaenda here? Yakaenda pamuchambizi apo. Yakatotambirwa? Yakatambirwa. Ana dombo ari kufeya. Handiti saka inini ndiri kuona zvangu kuti tingasikere zvo tichitendera. Pane mwere angave nemuono tisakabvunza. Handiti? Ava ndo vamuchambizi handiti? Ava ndiva achiuko ndo ndimi baba vemusikana baba mwana komana imimi ndimi baba vemwana akatanga kuitisa nhumbu. Ava ndo baba vakazenge varoora. uraitire gai tibata mupinda ndosaka tatashedza veukama vacho ana baba ivo vane vana vakaita nyaya idzi. Ndichinzwa ini ndiri kunzwa unzi akatanga wacho kudanana nemusikana, vakadanana ndobva vatanga vasiyana pazogarawo mazuva mwana wababa ndobva akazouya ndaona musikana haina zvaaiziva kuti dzimweni dzenguva nhasi uno munhu wandaroora uyu akambotamba nemwana ndibaba asi haana kuziva kuti mwana ndiye akatanga. Ndobva atodawo musikana, ndobva atobvisa mari yake yaakatotumira itsvagirai kuno semunhu watanzwa kunzi agare kuno agara kwavulawayo. Ndobva vatakurana ndobva vatoenda. Manzuva ndakazviita zvokunzi havana kumbogara kana masvondo mairi. Ndobva arwara musikana arwara ndobva aenda kuchipatara. Ndobva akabva panzi kurwara kwaari kuita ane pamiri, ane mimba ye4 months. Saka akasikamadza murume kuti asi andane kana nguva ndiine mukadzi uyu mwedzi mumwe chete ndinaye ko nhumbi yaunzi 4 months. Ndopakati mudzimai wake hauna kuvimbika, dai wakanditaurira dzimweni dzenguva ndakadai ndakatambira kuti hazvina basa ini ndinokuda wakadaro. Ndopakanomudzorera kuti baba mukadzi uyo handigoni kugara naye kuti haana kuti akwanisa kutaura chokwadi. Zvakazosvika pekuti baba vanenge vari kunzi vakatozobvisa mombe. Hamuna kubvisa mombe rini? Ndakabvisa mombe yekutoita kuti vadzorere mukadzi iye. Ndobva vatodzorera mukadzi. Nhasi mukadzi adzorerwa kumba kwavoko. Ndakabva sekuti anova ndemu akatanga kudanana nemusikana uyu akabva aenda achiti nhombo ndeyangu mukadzi dzoka. Ndobva atonotora mukadzi iye. Nanhasi kana ndakanzi kukanganisa kunzi vanenge vakutogara vese. Aitoti nhombo ndeyangu ari mwana akutaura izvozvo kuti mukadzi anga ambotorwa nababa uye nhombo ndeyangu. Zvoreva kuti baba nemwana vese vasangana pamukadzi mumwe chete. Saka chimina chiripo. Asi takuziva chete kuti watichabata achada kubhadhara ndiani chimina icho. Mwana here akatanga muridzi wenhumbu kana kuti ndibaba. Saka ipapa imbondisira ipapa. Regai nyaya iyi izodzoka mudare redu. Ndakukudzai mari results chete judgment kuti achabhadhara chimina ndiani. Chichabhadharwa kumukadzi here kana kuti kuna baba kana kuti kune mwana pavanhu vatatu ivavo. Saka ndati inini regai painodzoka mudare redu musi wa12 ndinenge ndaane judgment yekuti ndakukudzai kuti uchabhadharwa chimina chichabhadharwa kupo. Zvikunzwa zvoko ndipachano chichabhadharwa nababa here kana kuti mwana kana kuti mukadzi ndiye akakonzeresa. Ndichakupai judgment musi wa12 patange tine dare redu pano. Yapera Shedza imwe mungade chimwe chekutaura. Ipapa ukarira iti asi musikana wacho ngatakatauya naye pamwe ungadoko kuzva kuti maviews twake ari panza murore Ngau yake yasidebe kuda kumuona.
Imana atezora chisimuka ipako yamurora tufapa nao nayi amai murume wenyu wamuri kugara naye izvo zvaanonza yani dirani yani chioko ko wamakanga mamboendera kugara naye anonza amuchamayeuka dizayasa chioko ibonyatsotitsanangurire kuti makazvifambisa sei kuti imi madanana nadhiri chioko anova mwana wa desire chioko mane nhumbu yadhiri ndokubva mazotizira desire imbotitsanangurire kuti makazvifambisa sei makanga musingazive kuti mune nhumbu asi ukama maiuziva zvenyu maiziva kuti kudi aiwaka mambojekesa imimi kuti ndanga ndisingazive kuti ndine nhumbu ndosaka makatoenda uku kureva kuti dai pakanga pasina nhumbu iyi nyaya yaibuda here ngesingabudi asi mimanga musingazozviziva here zvenyu mumwoyo menyu maisazviziva here kuti ndandine mwana nasi ndana baba vacho makazoziva mauku Pane ukama. Ya zvinogona kudaro. Uyu mukomana uyu wekubulawayo aimbouya here kumusha? Uya akatoka apedza 15 years atoya runhambo. Ya saka zvinogona kudaro. Kana zvakadaro manje chimina chechi chinenge chakudzokera pavaviri vaye. Nekuti uya agara 15 years haatozikani. Uya auya zve 2 days ndokubva atotakura musikana. Nyamba atakura muroora. Nhasi aenda nemuroora auya kumudzosera. Akubva azotomuti muroora abva atorwa futi nemwana. Saka chimina chakutodzokera pavanhu vaviri ava. Vampungai vangu vatambira pfuma yangu kuno kuzotambira pfuma yomuzukuru wangu kuti zvakare zvinge zvifamba sei nekuti inini ndakatanga kana uyo akatanga akahwanda inini ndakatanga ndakasvika kumusha ndakashiedzera ndakaisa pfuma zvakajeka izvozvo ichocho ndochokwadi nekuti izvi murima umu imimi zvenyu zvakavapajekerera. Saka muchidimbu neimwe nguva tisingazive kuti changamire vachazoipedza sei. Imimi zvenyu zvakavapajekerera kuti tauya kuroora kwamuri ana Chihoko ndokubva vatambira pfuma. Zvazoitika zvaitika imimi madzosera ava ndokubva vadzokera futi musha menyu kureva kuti vazodzoka ndokubva vagadzira manje chimina kuti vambenge vakaroorwa naatezvara vakuuya kuita muroora. Ndivana muchambisa. Saka ini ndaifunga kuti nyaya yacho ichasara iri kune ava vasina kuita murawa. Vakashanda murima. Ava vakashanda jekerera. Ingadai ava nyaya yavo yaivawo pachena. Zvaibatsira kuti paitotsiurwa vana kuti aiwa chiregai kupinda apa. Pane mwana wenyu. Saka vaishanda murima. Ava vakauya jekerera. Mwana ndokubva atadza kupinda panyaya yekuti aiwa pamapinda apo manje matora muroora mwana wangu mudzimai wangu.
Saka ini ndaifunga kuti tisingazive kuti changamire vachaipedza sei pakati pemhuri yekwana Chihuko uyu apedzisira nekwana Muchikambizi. Ndikuona kunge ndopasarira nyaya yedu. Avo nyaya yayo yanga yakachena. Nekuti havana pavakanzvenga kana pavakahwandirana. Yavada vakatudza ruoko. Ini nangu pandikunyatsoona tingagone kurerekera nyaya kuti inoenda kuvakomana vaviri ava. Nokuti uyu paakadzoswa ekutanga achibva kubhurawa achidza nenhumbu ndiye akazodudza chokwadi kuti nhumbu ndeyani. Saka tingape mhosva wechituwe kuti ndiye akazoenda kunotora muroora, haana kuenda kunotora asi ndiye akatozonzi ndiwe, ndiye akazoenderwa kuti ndiwe muridzi wenhumbu. Saka ndione kuti angapiwe mhosva uyu ndiye akazodudza chokwadi. Ari upi asingapirwe mhosva? Akanga atanga kupa nhumbu uya. Handiti ndiye akasiyiwa uyo achitizirana ari kubhurawayo. Ari kubhurawayo ndobva adzosa mwana kuti aiwa ane nhumbu. Uyu ndokuzodudza manje kuti no nhumbu haisiye uyu wandandaendera nhumbu ndeye mwana watatopiwa mhosva. Saka ndikuona sokuti ipapo handione sekoti zvekutanga adzane mhosva. Ari upi? Imi muri kutaura kwainaye kuti haana mhosva. Muridzi wenhumbu akapa nhumbu haana mhosva. Ko wekutanga uye aiwa tiri kutaura uku kwaakanga ari imi. Kana tichitaura inzwaika, kana tichitaura wekutanga tibvisei nhumbu, kana tichitaura wekutanga uyo anga asina kutizira kauye kunhumbu yake. Saka chinotanga isu tingatangire here pekuti uyu ndiye akatanga nokuti ndiye ane nhumbu ine 4 months. Izvi zvaiitwa in secret. Uyu akatanga kutizira kwaiva kusiri kumuridzi wenhumbu, azodzoka ndokubva azotizira wechipiri anova muridzi wenhumbu. Saka uyu ndewe wekutanga pakutizira kwake. Ndabudisa nyaya. Ndiyazobudisa nyaya kuti pakusuka papi pano. Imbonyatojekesa aizive zvangu kuti paukama hwanga vese vasati vapasana kana nhumbu kana kuti asati akura achienda kubhurawayo sekundaramo kuda pati panga pano muukama wanga uripo kari kumashure kunoenda kuno vana Muchikambizi vakakusina pamuchambizi pakarohwa hanzvadzi yamunayo Shimayo Muchambizi. Uyu mwana wamuchenji wazvomuya. Saka mukuona kuti vanhu vese kubvira nyakutanga kupa nhumbuka neuyo akazotora achienda nekubhurawayo vese hapana zvavaiziva kana kuti havana chirangano chavakaenda, endeni hapana watingape mhosva nokuti uyu aitoti pamukadzi wakaita sei uyu akangoti ndawanawo asingazivi kuti ndo zvakaitika pake. Mhosva kana kuri kunzi kuri kupe uyu ndiye akakanganisa akadhivhaida vanhu. Saka hatingamupe futi pamurawo kuti chibhadhara chimina ndiwo vese hapana nechimina changa vakaita nekuti vanga vasingazizivi. Munhu anonzi anekaita chiminaka yakaita nemauna achiziva vanozvine zvakadai zvakadai. Aiwa, imbomirai ndoda kupindura ipapo. Imbomirai zvishoma. Ndoda kupindura ipapo. Chimina chiripo. Sei ndiri kuti chiripo? Ndoda kuti mundibate zvakanaka. Inini ndatora mukadzi nhasi. Ndomuwana ane pamiri. Ndonomudzosera kumusha kwavo. Mukadzi mumwe chete wanga ndichirara naye. Wodzoka wouya wogara nemwana wangu, mwana wababa mukuru kana mwana wababa munini. Uya utoka. Ndopota ndichitotarisana naye so achichimina here ichocho. Imi maitoziva kuti uyu neuyu. Nhasi makuti uyu na tiri kuti hapana chimina. Chimina chiripo, tiri kuti ngatichiisei pachene. Chiripa. Urai ngatibonzo kuna namai. Amana amai. Chimina chiripo. Inini ndinoda kudaira ndichiti chinorambwa kumweya mutsvene chinorambwa kuvadzimu chichirambwa kuizwira Mwari mubhaibheri. Nai bhaibheri rinoti munhukadzi akapfimbwa nemurume wepadzinza handifaniri kuita varume vaviri padzinza. Kana ndikanyambodzi ndiri huri ndinenge ndakuurayisa vakoma hazvidivi zvakarambwa, kana kumweya waMwari hazviko, kana kumidzimu hazviko.
Saka uyu mwana uyu ane mhosva, musamunyenyeredza. Mwana wedu akabuda kudumbu ane mhosva. Akadanana nemwana wakwachihoko oita nhengu worambana naye. Wochosimuka akaenda kubhulawayo nemwana wakwachihoko waiziva ndo kwachihoko asi une mimba yekwachihoko. Uyu ndiye ane chimini nawo nehama dzake. Hapana, pavarume pakachena. Mwana uyu ndiye ane mhosva nekuti akabva kumwana akaenda kuna baba achitoziva kuti uyu ndichihoko azvidairira apa. Waimuziva ere kuti murume wako wakatanga kugara naye ndiani ndinhingi chihoko ko wakazoenda ndinhingi chihoko. Ndaizotora ere misheni kubva kuno kuenda kuhama dzangu kopuwa nhumbi kopanana nhumbi papepe havakaenda kubhulawayo kotizira ndichiziva kuti ndiri kutizira seuropa. Negaitore wani wekupedzisira uyo. Uyu musikana paakabirwa nhumbi yekutanga uyu mukomana wekubva yakakasimuziva. Uyu mukomana wenhumbi yekutanga paakaziva kuti uyu mudzimai azotorwa nehama yake, iye akazogamuchirawo sei mudzimai abva kuhama yake. Akamuchira chiziva kuti ini ndakamupasa nhumbi yekutanga yacho pamiri pake ndiye akatanga naye ndosaka akamutambira aitoziva kuti nhumbi yangu ana kutanza aitambira yani yakaita right. Inini ndaifunga kuti nyaya ikai ngaimbomira sekutaura kwaita Changamire yozotanga yazewa yova nehombo uzere mberi inodzokwa apa tikuramba tichitenderera hatina kanza. ichipiwa kuna abereki omukadzi uyu kuti andikagara nemwana wenyu iyo vachiitambira iyoyo mari yezaitopfuurira itoya kwamama asiri kubva kwani manje yabva kuna vava yabva kuna mukambisi asvikira kuna mukambisi iyoyo ngaitopfuurira kuna mama mari iyoyo saka muri kungodzokera kuti muri kudzosera pepata chiti chimina chagadzirwa ndiyagadzira chimina ngaichika kuna mambo mari iyo ngatireka kutambira mari ngani mbiri kuti gai batatangopinda ingati judgment yangu ingosonde inowe makutotonga vega ndimapa judgment zvikuita sei indati ngatimirire isonde rinouya zira ndichava ndichava kuti panhu vatatu ari kubhadhara ndeuyu ndakuudza kuti hazviita nesikonzero zvinoti zvamuchazoona mega kuti zveshuwa chakagadzirwa apa asi mimi hatina kuti zvakaipa zvamaita kuonesana ngatimirire sonde rinouya vamukazvi sonde rinouya ngaidzoke nyaya iyi takusa judgment